Ini ndinonzi Phineas Madheke, ndakauya panapa kuzosarenda zvinhu zvandakanga ndiinazvo zvandanga ndisingafungidziri kuti zvingazotorwa, asi ndakauya pano pababa Magirazi vakandibatsira zvokuti vese vanenge vane zvimwe zvinhu zvinovanetsa huyai muzosarenda zvinhu zvenyu kuna baba Magirazi, vanobatsira nyika yese. Ndingangokuudzaiwo ini somunhu ndakabatsirwa pano zvandakanga ndisingafungidziri kana vana vangu izvozvi vasununguka ndo mazwi angu andingataura pano pababa Magirasi muno muRusaka panzvimbo yavo pavanoitira masuwo yavo ndingangoti ndatenda hangu nyika yeZimbabwe. Eh, ndonzi Shingirai Madhiki. Ndakauya mukati menzvimbo yeLusaka, mukati menzvimbo yaIshe Magirazi. Takaita nguva hatitozoti makore mangani tichitambudzika, tiri kushaya kuti zvii zviri kuitika paupenyu hwedu. Tiri kutadza kuti tigare zvakanaka, kana kuti mukati memusha vakomana vari kutadzawo kubata mari, kana vasikana chaivo tinotadza kana kugara mukati medzimba dzedu tisingazive kuti baba vedu vakabata vakaromba zvavakaromba. Takauya mukati menzvimbo ino tichingouya tisingazive kuti tichabatsirika. Toda kutenda, takaitirwa nyasha naMwari tikabatsirika zvechokwadi. Baba vedu vakasarenda zvavanga vakabata. Toda kutenda kuti chokwadi tasunungurwa. Kunyange nehanzvadzi yangu iri kupupura nhasi uno kuti kubasa chaikoka ndakutoonekwa sechunhu. Ndandiri munhu uya wekuti ndaiti ndikasvika pana bhosi kudai aingoti iwe mati shuwa ndakamutadzirei, asi ari kupupura, ari kutaura akati mai Masika gore rino ndofanirwa kutenga mota. Ende zvechokwadi shuwaka ini ndiri kutopupura kufanirwa kutenga mota. Ndoda kutenda mweya mutsvene wenzvimbo ino kuti baba Magirazi itirwai nyasha naMwari. Agnes Madheke, ndakasvika mukati menzvimbo ino ndakatoita kutotaridza ndasingatozivi kuti kuna baba vaMagirazi. Ndikasvika mukati menzvimbo ino ndikaona zvandakaitirwa nababa vaMagirazi. Murume wangu anga akaromba, asi pamhuri yangu takasungunurwa. Ndinofanira kutenda baba vaMagirazi chaizvo, ndoti Mwari vakuropafadzei. Ndinofara nokuti iko zvino ndasingazivi kuti ndinotenda zvakanaka kusvimba kudai kachembere kakadai, asi ndinofanira kutenda zvikuru baba vaMagirazi. Musaitira ini ndega nemhuri yangu. Mhuri yangu iko zvino yakugara zvakanaka. Zvandiri kutarisira kutarisa baba Magirazi, ndoti vanhu vese huyai kuzoitirwa zvinhu zvakanaka pano pababa Magirazi.